Jehovha ndinouya kwamuri munguva dzino dzemasikati ndichikumbira kuchengetedzwa nemi Jehovha, ndichikumbira rudo rwenyu mukati meupenyu hwangu. Jehovha, isu tiri vatadzi asi munoramba muchitida zuva nezuva. Jehovha, ndinoziva kuti dai zvaibvira dai makanga muri umwe, pamwe dzimwe nguva maimbotodzemera zuva, pamwe dzimwe nguva maimboparadza nyika, asi hamuiparadzi nekuda kwekuti mune rudo, mune mwoyo munyoro. Jehovha, makafira isu pamuchinjiko nekuda kwezvitadzo zvedu, asi nanhasi uno tikuramba tichitadza, tikuramba tiri vatadzi. Aiwa Jehovha, ndinokumbira ruregerero pane rimwe nerimwe randinotadza. Nguva dzino ndikukumbira inonzi imba Jehovha, ndikukumbirawo imba Jehovha kuti mundivhurirewo nzira Jehovha, ndinge ndichipindawo muchidzadzvene Jehovha. Chandinokumbirawo imbawo Jehovha nekuiwanawo murume anondida, nemurume anondiitirawo izvo zvishuviro zvemwoyo wangu Jehovha, ndondibatawo nemukati memaoko kwete nekuseri kweruoko. Ndinonamatira babati kuti vanoronga vese vese inge zvichizadzikiswawo zvishuviro zvemwoyo wavo Jehovha, ndichikumbirawo rufaro mukati meupenyu hwavo. Amen. Sei rumeni bati kuita sei ndizvamanonokera kwamamuri tokunamatira murume wangu chiuno ukamana iye uokwanewe aibvapo unamata unoziva mamuri kupinda bati ingwese izvezvi dzatoklo mabva pana 12 muchiperekedza mai vangu mamuri kupi umaitsarameka kuti ndichiperekedza mai saungoro nditi muchiperekedza mai vako chakutadzisai kuperekedza mai enji ndodine zvandachita unaona kuti mwana ngakarara solo ndibhoyo mamuri kupi namata upiko unamatira murume wangu unoukama nayewo murume wako here undisandijairira wazvinzwaka murume wako here wanonamatira wachita zvinhu zvekunamatira zvine basa rezvekunamatira mereji yako asi uri kumuda ahuti ndiri kutora ndegere pindura aiwa saka watadza kunamatira vamwe varume ese ubati ndosisaregara kutira nyore unamatira hanzi kana uchinge uchinamata ukasanga nemuedzi hanzi seka kudai ndinmuedzi akakurova nedama reapa iwe muperi ridi ndozvandikungoita naiti babati ndasvika navo asi hameno vanenge varimo mambo vatsvaga here mukavako uku ndoseka ndauya ndikakufunza bhosi mabuda misi handisi kuziva handisitasvikawo musipo saina pamwe watozofungawo kubuda zvekunge ndisipo kana unge ndiripo hazvineinewe indangofunza kuti bati vari kupi nguva yamatora nguva yakareba muri mese musipo chi mubvunzo wamuri kuzvibvunza izvozvo zvipindire mega saro ndijairira wazvinzwaiwa maitika aiwa mundijunga ndokurotara amundijunga munaraite kundijunga ndongofungaaiwe zvikunwe zvenimaisandijairirewe wazvinzwaandinazerani iwewe panapa pamba pangu zvinenge zvandinoda ndada kukujunga hamene ndikangani ndini ndikada kukudhonza kukusungudza ndini imba mangu muno wazvinzwa unoita zvandinoda inini Thank you. Jehovha muri Mwari ane masimba ose. Jehovha muri Mwari anobvisa, anosimudza marombe kubva muguruva. Ndinoziva kuti hamunei nekuti ini ndiri mutadzi zvakadii. Ndinoziva kuti munamato wangu munopindura kana ndichinge ndanamata. Ndinonamata munguva dzino ndichikumbirawo minana mukati meupenyu hwangu, minana yekuti zvinhu zvandinoshuwira zvinge zvichiitika. Ndinoziva kuti ndiri mutadzi asi ndinokumbira kuti Mwari wangu mundinzwewo pandinochema, mundivhurirewo nzira nepasina nzira. Ndinokumbira kuti mufambe neni panzira yandinoda kufamba. Ndinokumbira kuti Mwari wemasimba mundivhurire. Ndinokumbira nyarari manekisedhu ese tonzwa kuti wakunamata. Apa nonamata nechishona kuti tikwanirewe. Munese tonzwa kuti uri kunamata tibvirewo. Zvakawoma. Urubopi? Hausiki kama urubopi? Gore rese uchiperekedza mama. Gore rese asi mamendology namushika. Gology kubiko. Aiwa gore rese ramatora zvekuratidza mamendology. Asi wambota zvemalogy kana kumunza zvino. Nditobvunza kayo 2 minutes idzo dzandabuda kuperekedza mama. 2 minutes dzipiko bati ndagesa ndikabuda ndikanoperekedza shamwari yangu ndikanomuona kuti ndikadzoka pana usati wadzoka kudzoko. Mishazi mungairo mishazi dzokera ini ndikadzokera ndika. Kuya kuperekedza mama wangu. Unoti mwana ngakarara. Unozvionera kuti mwana ngakarara. Mwa kutakura mwana omisa kumusana kuperekedza. Iwe wadi wamutakura baba. Indo chingota kaunga kakadhako. Iwe ndioneka unga kakadhako. Ora itini bokubvunza umvunzo sandapedza kuexplain. Mvunzo weiko ndiri ndatanga. Chakutadza kuperekedza mama wangu chiwe. Sawa, unoona kuti mwana ngakarara.
Watadza kumbereka mwana kumusana chete toperekedza mama. Ndadzoka ndikapinda mumba umu ndikatogeza ndikati ingwa ndike give adzokona. Ungatsina kike give ani basa rendichitaura newe. Sangwa chiti ndenda ecology mama enda. Maenda kuloji. Kupi koko. Korerese mchiperekedza mama mama enda kuloji na kike. Ndadzoka ndikageza siyo sinozona. Ndozvo wakangwarire izvo. Aiwa siyo sinozona ndadzoka inini pana. Ngwa wanda. Aiwa enda kuchipira chena kwa kuenda. Enda kwa kuenda. Konde. Vaskara. Tuyakakuno kupa mshanda ukotora newe mbichana. Ndikaiti nopedzisa izvo. Aiwa, chimbomira kamisha ndinotora newe ndinero. Ndinotiza here nei. Aiwa, uya ndikubatsire tu yakapo. Kundibatsira? Pazvada kutora newe. Kwakanaka. Aiwa, kuri right. Kukanakisisa. Manga muchimbote hara saka ndotidza ukandotya kuti munotaura neni. Batawo kuteo. Ndotsoka ndotya ka. Yes. Ya, mishi. Naenda kushedzera kamera yakadero so. Ndine zvinhu zvine nguva zvindinetsa mazuva. Infact kubva mazuva apfuura. Soro mangu. Soro hakuna kukushedza uchita basa rako ndaona kwanga uri busy. It's okay. Ndakaona iwo pawakauya pekutanga. Kana uchiri kurangarira iwewe. The way wangu wakapfeka, kana uchiri kurimemba pane zibhachi rekumahendere rimwe so zihombe reblack. Nisketi, wakaisa chiheti musoro. Ndisinatsonzwisa kuti kwanga kuri kuchida kutsvaga basa here ende waita kunge balance like so rako ndikudaro. Saka nhau yangu yakamira yakadai so mishi. Izvezvi mapfekero akuita wakuziva kupfeka tumapulini zvidya zviri kubuda panze ishema news aunawo akareba kana ukatasa ini handina kana yakaita like competition so ndakuti bvisa ukati uchabvisa then nhau iripo ndeyekudai so iwewo wakuratidza mapictures too. Misho ndakaona from the first namisho ndiri kuona izvezvo zvatosiyana. Katasaka namapfekero uri kuita uri kutonge maive panapa amene uri kuona semishi kuonesana kuti umbonyatsooni. Utopererwa uine kana utadzozori ndopindura kuti chii. Kozi kama muri kuti ndiri kupfeka unge chii but onai ndakangopfeka uniform handii makanditengera. Mukatondi handaipfeka izvozvo zvacho zvamuri kutaura. Mukatonditi wakupfeka uniform. Of course ndapfeka uniform yacho makuti ndakuchena. Ndisiyo kuti semusikana wabasa hafanira kuchena here. handisi kuti haufaniri kuchena but mapfekero uita kuti unge uri kusexira so amene zvazviri kungoita so. Pamwe maonera muri kutoita otherwise zvisiri izvo zvamuri kuona. Kana bepa rerana ndakasaina ri5 years rari yakamishi naisofunga kuti tongori canceled because inyange handichazvifariri ndochokwadi. Tarisago kana neni mapfekero andakaita chero kuri kunzi munhu apinde zvinganzi musikana nebasa pandeupi it's obvious ndini kamusana nebasa zvidya zvako kubva kwesoko zviri panze. Mama madam uniform chete haina chainotaura imi mukagonza muri musikana webasa seiko ini ndini ndakatopfeka uniform yacho. Of course mishi wakapfeka uniform ka but ko issue yezvidya izvi nauri kusexira but ndozvicheka here kuti zvidya zvatozvipi. ndoimwe issue iri kutondisvota iyoyo mishi. Tinditengera irefu right. Mishi takaorder uniform yanga ingori irefu still ikangoita ipfupi kwauri saka udondite si ndoita yekuvezera pauri. Ndinangofunga kuti bepa re5 years rari tongoendapo. I think ndostori nani wotongobvako pana bosi handichakwanisa kuzvitolerate as for me hangu handichakwanise mishi ndikakunyepera ndiri kutozvifara kuti urambe uri pana ndauti hako wafamba ndochokwadi chandikatokudzi. Manje ndapererwa mufunge ndachifungidzira pamwe takagarisana. Ndachifungidzira kuti pamwe takagarisana zvakanaka ndisiri kuziva kuti hatisi kuwirirana. Pasiri pane shuwiro yangu yekuti manje muda kundidzinga basa imi kunyatsoziva kuti mamirira zvatakawirirana tikasaindirana. Of course takasaindirana 5 years but inangu handichadzikwanise 5 years tacho. Ndakunyepera handichadzikwanise in fact handichatongoda kuti uchande panapa.
handisingokufarira kuti unge uri panapa. Ndinongoti ubve zvako ndochokwadi. Handingarovembwa ndakaviga mupini mishi kuti ndochitonge ndikukufarira ini ndisiri kuzvida zvauri kuita. Chokwadi ndechekuti ungobvako panapa. Kuti anozobviswa nani tsvina? Kwai munozobvisirwa nani tsvina? Zvitsvina yangu zvazvingori zvemusuwo yandongori mutoileti. Handifunga kuti ndingaite tsvina muplastic futi zvakatopera. Mwana wangu hamheno ndichaona zvekuita. Kwizvo zvitsvina muplastic zviri kupinda papi panyaya yatiri kutaura? Hausiri here wangori mutoileti macho pandingazoitira muplastic? Magaro andaita kupiwe kuti tsvina muplastic ndopengere ndoitira tsvina muplastic. Sono ndipuwa mishi. Sono wezera hasha dzangu pamusoro pedzimwe hasha iwopo. Ndoita sene washe nimwe yandandanyika. Unowacha uzoenda wawacha. Handinomboti ubve nasini. Unokwanisa kutobva kana mangwani. Sino mwangu wacha chete haisinyaya ubve panapa. Usindangotaura kuti handisunakirwa newe handichakude kunge uri panapa. Ndochokwadi. Inhau yemapfekero ako zvidya zviri panze pamberi pemurume wangu. No. Ini mwoyo mangu murundudzi kuti uri munhu akaipa. Ramangwana ndinozochema newe saka mangwana upeka kunaipa. Ja, nevanhero makadzwiziyi kudai. Ini bati nayo inge iri pano kunge kudaiso. Ni nangu zvifumi zvemusikana. Handichadawo. Handichade zvemusikana. Sinzwisisa zvautaura. Watochada zvemusikana? Handichada zvamaiti panapa. Iwe maiti wasiri wakasanisa, handokwakusanisa 5 years contract. It's obvious I'm saying 5 years, but now as for me, handishakwanisi. But you can't just terminate the contract because unonga kutobreacha. Zvinokutona kupinza muproblem izvozvo. Hazvinazvo basa. Iwe akakwenda maiti imboteerera akakwenda kukota kana kuripotera kuti inini ndakasaina contract 5 years handambosana tombogara kana mwedzi atapedzera. Izvo ndatibati chinowana ini bosi from the first ukatasamishu zvako yakapfeka handizivi kuti kwangu kuda kutsvaga basa here. Mapfekero angakaita kunge balance but chimutarisi izvezvi zvisvitya zviri panze pamberi pako. Munhu anoimprova kana maiti kana kuti uri kufarira kazvidya zvakatsvuka zviri panze. Ini ndakaramba zvemazibhachi neini zvezvidya zvakutaura izvi zvinina handitombori department rese riri kuti izvozvo. Plus caregiver wako yakaganira ikoko ganira zvese anenge kuganira. Maiti uyu munhu takampiwa naMwari. China yako chaiyo anokuflashira. Handiti china yemwana yangu asingakwanisa kubvisa iyoyo anobvisa. Saka what are you saying? Uye unotaura kuti tatsvaga mumwe munhu anokwanisa kuzotakurana nemutoro wese uri panapo. Ndichatsvaga but zvacaregiver is for me handichadori kuti. Iwe unonomureverera chi handichamude pamba panapa. Ini ndonatsoziva kuti pakasiyana contract chamwarika hatizokwanisa kumukombadzeta because contract inge ichidedzera kuti pamwe tobatanzi nekoti mubhadhare 5 years dzese unomubhadhara kandi wakamutsvaga. Unochiita decision yezvimwe zvinhu ka ichimbotanga wafunga after effects. After effects unosiyira kupi kwa handichamude pano. Uyu munhu is perfect for the job. Ndizvo ndati handichamude pano. Zvandataura zvinhu zvashamwari. Wopedza washeni yandataura. Kuseri yangu anyika. Mangwana amuka wati handichamude pano. Mati chiko newewe unokadzi wewe. Ndichiri nemunhu uyu inobhozha. Wanenge akangobhipa na dzese pamunhu wani ipapo. Mwana wanenge ari mubedroom caregiver na baba wepamba asi moms ndazvamba sei matadza